So Malot is trending nemashoko akataura kuti Interpol yakafana neMatrix. I saw a post yakanzi Malot, Interpol is a private organization just like Matrix. And then at comment section inobva yati she's intelligent, I'm beginning to like her. Ende ndo zvakatoitika chaizvo ndo zvaitotaurwa nevanhu kuti aiwa Malot ari intelligent, Malot sho anoziva munhu ataura kuti Matrix ne-Interpol chinhu one. Rega ntaure panapa definition yekuti what is Interpol. Interpol stands for the International Criminal Police Organization. It's a global organization that help police forces from different countries work together. Mabata ile keyword rekuti police. Interpol pana P apo. P ndewa police, anomira police. Saka zvinozofananidzwa sei neMatrix. Iya manje Malot posted kuti yes, I stand on what I said. Can Matrix yachidawa iye just arrest someone? No, but anotopiwa go ahead nepolice kana yanetseka, that's when they can engage a private company like Matrix and pay him for his intelligence to help and work with the police on tracking the suspect. Sparks asked me kuti ndikutsvagwa ne-Interpol here, and I said no, because ndoziva Interpol haingobate munhu. Even on that press conference, the police commissioner Nyati said that they are waiting on SAPS to send an arrest warrant to give go ahead kuti zeterapi indisunge. Did they say Interpol? No. Most people they listen to respond, not to understand. So musarambe muchitaura zve-Interpol. Even now Interpol yacho ikunditsvaga here? No. Hai Malot anofana kudzokera kuchikoro grade 2F ndoko anofana kumbodzokera kuchikoro chaiko. Ko Google hanawo data rekutarisa kuti chii chinonzi Interpol. Interpol is part of police. Saka police inogona kufanana sei neMatrix. Hanzi Matrix inozopiwa basa nepolisi kana yatadza kutreka munhu yoti Matrix chienda imimi kuno. Drama racho handisana mboriona ini drama rikutaurwa panapa. Imovie ipiko iri kutaurwa panapa? Handisingatsoziva kuti ndeyagringo here kana kuti nderema-Nigerian riri kutaurwa movie racho. Because it's an organization, yes, iri part of the police department. Andika mapurisa emuno muZimbabwe kutori neInterpol inenge ichinzi Interpol. KuSouth Africa uko kune Interpol. Handika zvinoitika ndezvekuti pakaitika kesi inenge iripo yemunhu anzi atizira kana kuti kuSouth Africa uko. Handika veInterpol vai ndo vanoshandidzana neInterpol South Africa. Handi ndosaka mahand over eInterpol anowanzoitikira pabhodha. Mamwe acho anoitikira pabhodha. Mamwe macho anotosenda vanhu pozoitwa chichichi vachitoita macommunications avo. Handika saka zvinoitika ndezvekuti munhu akanzi ajambira uko, mupurisa wekuSouth Africa haangofanira kungouya muno muZimbabwe, haana masimba ekungouya muZimbabwe kuzotora Malot. What do they use? Vanoshandisa inonzi Interpol. Ndo yavanoshandisa kuti vakwanise ivo kuona masimba ekuita ekusunga Malot. Saka Malot mapurisa Interpol inocommunicate neInterpol, then mapurisa onhonga Malot omusunga, then ozoitwa hand over kuInterpol. Ndo basa reInterpol. It's a police department. It's an organization within the government. But iri kutonzi aiwa yakafana chidawa. Inanzana mbona education weduwe. Apa hanzizvoni nalari hanzizvoni munhu anenge achiti Interpol, hanzi Malot anobva ati Interpol is a private organization just like Matrix. Sure, comment section but yeah, anoziva sure, anoziva. Ndakangoti hanzi kana iwe uyu hanzi is Interpol looking for you? No, guys, and the police yakangoti we are waiting for Interpol to give us a final, like a form or something. Kuvepa wanted, aripa wanted. Ndo the basic she cannot run away from that. She's unwanted. And Interpol ika engagwa ndo ichaita kuti asungwe nemapurisa emuno muZimbabwe. Oitwa hand over ikoko. Full stop. Zvimwe zvese zvari kutaura zvokuti Interpol yakafa, hanzi I stand by my words. Kuti astand nechidovo here naMalot. Nhasi ndazonagidzwa zvangu. I'm actually divided nemovement. Movement ngaite zvemovement chete. Not zvekuti vatiudze madefinition ekuti chidawa neMatrix zvakafanana. Yes, they cannot make a formal arrest. They're a department within the police. Then they don't actually make a direct arrest. But they work hand in hand nemapurisa. Ndofana kuexplain kuti they can't come, Interpol cannot come muZimbabwe vomuarresta.
ndozvaifanira kutaura. Interpol inenge yakatomira mapurisa emunomu, vanokommunicata neInterpol, then Interpol yemuzimbabwe wokommunicata, mapurisa oita se osunga munhu oitwa hand over. Ndo zvinoshanda Interpol. Havana masimba ekuzosunga Maloti, yes, havana, but vanokommunicata nemapurisa emunomu eInterpol, yese ipolisi. Ndo zvandingangotaura, yese ipolisi, but zvokurambwa naMaloti hanzi nanzi kutsvagwa nemunhu ini. Hanzi I always tell you na iye inzwai munzozvipa. Hanzi I always tell you kuti nyaya yeku South Africa haina kana basa. And someone actually said to her, mafira akureva aya akaita kuti holi gumi avande muchibagena nhasi asati abudamo. Zvikanzi so usanifanidze nedofo riya rakatuka president. Akatuka nai mark my words evanhu ava. Hanzi Interpol is a private company. Hanzi Interpol inongosungana Osama uri dofo risingade kudzidza. Mafollowers acho manje anobva atonyatsoudza udofo hwake chaiwo. And then someone said kunyarara naye Maloti, zvikanzi kunyarara kudiko ibvai kapa noise. And then anchingonyarara munin'ina wangu, I love you but ndinoona sekuti ukanyarara hapana chaunobva ufunge malo. Usasimudze mhepo, my dear Maloti Rose. Kanzi bvai papage pangu handi ndo zvamakafambira, endai munofollowa mapage erunyararo. Kuzopedzisira atozoclosa comment section akati fana paka vanhu ava they are coming for me. Let me make sure that ndangonyarara nekuvhara macomments acho. I don't know what you guys think, but kumberi uko hakuna kumira mushe. Dai vadzika masisi zvaivaitira zvakanaka.